Kofe TV's podcast streaming audio with Apostle Miracle Prince. Kofe FM radio internet station. Kofe FM. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, the Spirit of God. Hallelujah. Musoro weshoko muzora nasi unoti Jesu itariro inofadza. Tito chapter 2 kubva verse 13 and 14 inoti takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari nomuponesi wedu Jesu Kristu. Wakazvipa nokuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo. Unonzwa here apa? Wakazvipa nokuda kwedu, kureva kuti dai kusiri kuti paiva kuda kwedu, waidai asina kuzvipa kwatiri, asi kuti nokuda kwedu wakazvipa kwatiri. Imbori nyaya yeiko yakaita kuti Mwari vape Jesu kwatiri kuti azotifira. Haleluya. Kuti atidzikinure pazvisakarurama, kureva kuti haizi nyaya yekungoenda kudenga bedzi, asi kuti wakatifira kuti even tichiri pano panyika tive wakadzikinurwa pazvisakarurama zvose, kusanganisira mabasa anoti upombwe, kuba, kuchiva, kunyeya nezvimwe zvose zvinganyangadza Mwari. Haleluya. Saka iye Jesu wakauya pano panyika kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose zviri pano pasi pezuva, zvatingaonekwa isusu tichiita zvingaita kuti isusu tigotadza kuyanana naMwari. So why Mwari vakatuma Jesu kuti azotifira tigova vakadzikinurwa pazvisakarurama zvose, yakanga ichimbova nyaya yei chaizvo iwewe kana wakazvitarisa? Saka inini ndinoona kuti Jesu akatifira kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo. Saka mubvunzo wangu woti, kune here vamwe vanhu vasiri vaMwari? Nokuti ini ndinorangarira kuti rudzi rwose rwemurume kana mukadzi rwakabuda nokuna Adama naEvha, avo vakasikwa naMwari kubva pakutanga. Haleluya. Pano pari kunzi wakauya kuti azvinatsire vanhu vake vose, vanofanira kuti vave vake chaivo. Haleluya. Wakauya kuti azvinatsire vanhu vave vake chaivo. Saka regai tione kuti vanhu vaishuvirwa naJesu kuti vave vake chaivo vakanga vakadini chaizvo. Nokuti ini ndaona kuti munhu wese ndowa Mwari, nokuti vose vakabva kuna Adama naEvha, vanhu vavanhu vokutanga vakatanga kusikwa naMwari kubva pakutanga kwedenga nenyika. Saka regai tione kuti tichadzidza kuti kudii paverse 14 iyoyi. Haleluya. Inoti wakazvipa nokuda kwedu. Handiti apa waireva tose, kureva munhu wose ari munyika ino. Handiti kusanganisira nevatadzi ndo yakanga iri purpose yake yokuzvipa patiri, kuti tose tigova vakadzikinurwa, tigova neupenyu. Haleluya. But pane musiyano wekungofirwa naJesu nekuzova waJesu. Asi imimi muri vanhu vakasikwa naMwari kubva pakutanga. Saka pane musiyano wokuva wakafirwa
nekuzotevera Jesu. Saka regai tione kuti nyaya yacho yairamba ichiendera mberi ichiti kudini. Right. Yokuti atidzikinure pazvisakarurama kureva kuti uri kureva vose vaita zvivi. Haleluya. Wakasarudza kuvafira kuti vanhu ivavo dzimwe nguva kana vaitendeuka havo vakabva mukuita zvivi zvose vagobva vava vake chaivo. Handiti ndinoona saizvozvo. Saka nerimwe divi kureva kuti avo vanenge vasati vatendeuka kana vasati vauya kwaari havasati vava vake kunyange vakasikwa naMwari. Haleluya. Chaakangoita Jesu bedzi kuvafira zvitadzo zvavo zvose nokuti navo vanhu vake, asi musiyano wazvo ndewekungoti kana vasati vauya kuna Jesu vachibva kunyika vanenge vasati vava vake chaivo. Haleluya. Saka vanenge achiti ava vava vangu chaivo kunyange akafira munhu wese pano pasi pezuva, asi kana vasati vauya paari havasati vava vake chaivo. Asi avo vanenge vauya kwaari vakatanga kushingaira mukuita mabasa akanaka uye pazvinhu zvose zvavangagona kusangana nazvo mukati muupenyu hwavo, iye Jesu unenge achiti vava vanhu vangu. Haleluya. Saka vake chaivo vaida Jesu munguva iyi kana kuti munguva ino ndevapi apa uye vanoonekwa sei uye vachaonekwa sei? Haleluya. Unofanira kunzwisisa izvi. Jesu wakafira vanhu vose, asi kuti kune vanhu vamwe vasina chokwadi nazvo. Haleluya. Kuti Jesu unoregerera uye Jesu unopa upenyu kuvanhu vose, asi kune vamwe vasati vava nechokwadi nazvo. Vanongoona kuita sokuti Jesu hapana zvanobatsira kuti ivo vave naye kana kusava naye. Unofanira kunzwisisa zvinhu izvi. Jesu wakafira vanhu vose, asi kuti kune vanhu vamwe vaasina chokwadi navo kuti ndevake here, nokuti zvinhu kana vanhu vachiona Jesu vanoda kuita sokuti Jesu ndemumwe munhu unorema chaizvo kana kuti ndemumwe munhu asingagoni kuregerera. Haleluya. Nokuti pano pasi pezuva pane zvinhu zvinotendwa nevanhu zvakasiyana-siyana. Ndo saka Jesu wakanga asina chokwadi chokuti vamwe vanhu ndevake kunyange vanhu ivavo vakanga vakasikwa naMwari. Haleluya. Saka Jesu waishingaira kuti vanhu vose vakanga vari munyika vaakanga afira vave vake chaivo kuburikidza nokunge ivo vauya kwaari. Haleluya. Say I love Jesus. Nokuti kana uchiri munyika usati wauya kuna Jesu Kristu haana chokwadi chokuti iwewe unenge uri wake, nokuti zvinotendwa nevanhu pano pasi pezuva vachizvitora kuita saMwari wavo zvizhinji kwazvo. Saka iye unoda kuti pave nemusiyano pamunhu wakangofirwa kubva muzvitadzo zvake nemunhu wasiya zvenyika akauya kwaari nokurevesa. Right. Unoonekwa sei munhu asiya zvenyika akauya kuna Jesu Kristu zvechokwadi? Semaverengero andaita pano apa pane zvakanyorwa mushoko raMwari. Shoko raMwari rikuti Jesu wakazvipa kwatiri kuti azvinatsire kuti vanhu vave vake chaivo, uye vanhu vanoshingairira mabasa akanaka. Izvi ndizvo zvinoita kuti Jesu aone kuti vanhu vava vake vanenge vachishingairira
mukuita mabasa akanaka. Haleluya. Vanenge wasiya zvenyika wakauya kwaari, vane kutenda, vane tariro pazvinhu zvose, vanoshingairira kuita mabasa akanaka, Jesu ndo zvaanoona nazvo kuti vanhu ava vava vake sekushuva paanoita. Haleluya. Saka izvi ndizvo zvega zvinoonekwa nazvo kuti wava wa Kristu kana apo paunenge uchiti wabva kunyika wauya kuna Jesu Kristu. Unoonekwa nekushingairira kuita mabasa akanaka mukati muupenyu wako, usingaiti zvivi, uine rudo, uine moyo murefu, uine kutsungirira pazvinhu zvose, uye uine kutenda pazvinhu zvose muna Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Saka apo mukudzidza patiri kuita panguva ino, Jesu ndipo pava kuzviratidza pega kuti sei iye aiti akazvipa patiri. Haleluya. Isu vanhu vose kuti azvinatsire neropa rake akadeuka pamuchinjikwa kuti vanhu vave vake chaivo. Haleluya. Aireva kuti kana ukabva kunyika kunova iko kunoitwa mabasa akaipa uye anova anonyangadza Mwari. Saka iwewe ukati wava kuda kutevera Kristu, uramba uchivimba nezvinhu zvekunyika, ziva kuti unenge usati watevera Kristu mumweya nemuzvipadi. Saka unofanira kuvimba naye pazvinhu zvose. Haleluya. Vanongochiita mukati muupenyu wako, nokuti unenge wava kuvimba maari pazvinhu zvose. Kunyange ukaremerwa unoramba uine kuvimba, kunyange zvinhu zvikasakufambira zvakanaka unoramba uine kuvimba. Hauna imwe nzvimbo yaunombofunga kuti dai ndaenda uko ndanoona rubatsiro. As long uri muna Kristu unoramba uine kuvimba. Ndava unenge uchiziva kuti iye Jesu Kristu ndiye ega anokwanisa kuita zvakanaka mukati muupenyu wangu. Haleluya. Say I love Jesus. Saka kana wava munhu wakadaro, kunyange uine kenza, kunyange uine TB, kunyange uine chirwere cheshuga, kunyange uine chirwere chipi nechipi chauinacho muzuva ranhasi, unongoti kunyange ndikasapora asi ini ndinovimba naJesu. Kunyange dambudziko randinaro rikasapera asi ini ndinovimba naJesu pazvinhu zvose mukati muupenyu wangu. Haleluya. Nei nokuda pokuti unenge uchivimba naJesu mukati muupenyu wako. Nokuti mwana anenge ava waJesu zvechokwadi unopira zvinhu zvose kuna Jesu. Kunyange akasangana nematambudziko akakura sei, anoramba achingoshingaira pazvinhu zvose, anoramba achingoshingaira mukuita zvakanaka, nokuti unenge achinzwisisa kuti kunyange zvandinoshuvira kuti zviitike mukati muupenyu wangu zvikasaitika, asi kuti inini ndiri waJesu, handisisiri wenyika. Haleluya. Nokuti unenge achinzwisisa kuti zvinhu zvose tinozviwana nokutsungirira nokutenda uye norudo rwa Kristu Jesu. Saka munhu akadaro anoramba achishingairira kuita mabasa akanaka sezvinoda Jesu mukati muupenyu wake. Jesu itariro yedu inofadza, nokuti maari tingava nokuchema asi ziva kuti ndezvechinguva chidiki chichema. Nguva yedu ichava yomufaro nezuva iro rokupedzisira kana tikaramba tichishingairira kuita mabasa akanaka tichiri pano panyika, tichanopinda chete muusho hwokudenga. Haleluya. Kunyange uchirwadziwa sei, kunyange upenyu huchirema sei mukati muupenyu wako, kana ukaramba uri muna Jesu, kana ukaramba uri panzvimbo iyoyi, uchaona kuti Jesu pazuva rokupedzisira uchandosangana naye muusho hwokudenga. Haleluya. Kana uchivimba naJesu, ziva kuti unenge uri panzvimbo chaiyo tsvene, nzvimbo yakanaka, nokuti kana tiri vateveri vake, kurwadziwa munyama dzedu kunototi kuwanikwe
sezo takasarudza kusiya zvenyika tikauya paari. Haleluya. Saka iwewe hama mudikanwa, kana ukakwanisa kunzwisisa mashoko aya okuti ida wokwako sokuzvida paunozvida iwe. Haleluya. Zvega zvinokuudza kuti tinofanira kutapurirana mitoro yedu. Mutoro womumwe ndowako, nowakowo ndowomumwe, nokuti muna Ishe Jesu Kristu tiri chinhu chimwe chete. Haleluya. Ndo zvimwe chete apo patakabva kunyika uko pataiva takafukidzirwa nerima matambudziko asinganyanye kuwanda mukati mupenyu hwedu. Iri nzira yakashandiswa nowakaipa yokuti tisauya kuna Jesu Kristu nokuda kwokuti matambudziko anenge asingagara achiwanda mukati mupenyu hwedu. Haleluya. Saka Satani waida kuti iwewe usauya kuna Ishe Jesu Kristu nokuda kwokuti matambudziko anenge asingawandi pauri, asi kune avo vari kuna Ishe Jesu Kristu, avo vari kuti isusu takagamuchira Jesu Kristu mukati mupenyu hwedu. Matambudziko anenge achigara ari mazhinji, nguva dzavo dzeupenyu dzinenge dzichigara dziri dzekungovatambudza, asi imimi musina kuuya kuna Jesu Kristu muchiri kunyika, munenge muchiita sokuti muri safe matambudziko asingawande, but iri nzira yakashandiswa nowakaipa yekukuvharai maziso enyu kuti muone kuita sokuti kuna Jesu hakuna ruponeso, nokuti variko vanogara vari mukati mematambudziko, asi imi muri munyika matambudziko haawande pamuri. Haleluya. Asi apo pamunozosarudza kuti muuye kuna Jesu Kristu, matambudziko ndo panotanga kuwanda kudarika apo pamakanga muri kunyika, nokuti matambudziko akanga asingagara achiwanda. Asi apo pamangoti regai tiende ikoko kuna Jesu Kristu, matambudziko ndo paatanga kuwanda mukati mupenyu hwedu. Iri nzira zvakare yowakaipa yokuti muone kuti pamazuva amakanga imi muri kunyika matambudziko akanga asingawandi, asi apo pamangouya kuna Jesu matambudziko abva atanga kuwanda. Haleluya. Pane vanofanira kuti unzwisise mukati mupenyu wako. Haleluya. Saka neimwe nzira, imi pamakazoti regai tichimbosiya zvenyika timboendawo kuna Jesu, ikoko tinoona kuti tiri kumbofamba sei. Makabva magamuchirwa nematambudziko mazhinji amakanga musati makambosangana nawo muchiri kunyika, musati mauya kuna Jesu Kristu. Makabva matanga kuona sokuti kunamata hakuna zvakunobatsira. Haleluya. It's not like that. Kunamata kune zvakunobatsira pari mupenyu hwedu. Ndoda kuti uzive chinhu ichi muzuva ranhasi. Wese agamuchira Kristu anotakura muchinjikwa wa Kristu. Haleluya. Kristu paakasira sezvinotaurwa naApostora Pauro achiti, ini kunyange vakanditaka namabwe, kunyange vakandirova, I don't care. Ndava ndinenge ndichitanga kutambudzika ndichitorera apo Kristu paakasira panguva yaaitambudzika achiri pano panyika. Haleluya. Why muApostora Pauro achiita izvi? Nokuti unonzwisisa kuti haazi wenyika asi kuti ndewa Kristu. Haleluya. Saka iye unoramba achishingaira kuita mabasa akanaka, nokuti Apostora Pauro haasisiri wenyika ino. Kubva apo pakagamuchira Kristu wava wa Jesu Kristu. Kunyange zvinhu zvireme unoramba akatarisa pamuchinjikwa, kunyange nyika yemuvenge unoramba akatarisa pamuchinjikwa. Kunyange newe amamudikanwa muzuva ranhasi, zvinhu zvikutambudze sei, ramba wakatarisa pamuchinjikwa, ramba uchinamata, ramba uchidana inzwi rokudenga. Mwari vachakunzwa mukati mupenyu hwako. Ndinoziva kuti pamwe wakarambwa nemurume, zvinhu hazvisi kumira zvakanaka, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Wakarambwa nemudzimai, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Kana kuti uri kukonana nemudzimai, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Kana kuti uri kukonana nemurume wako, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Kana kuti uri kuita business hazvisi kufamba zvakanaka. Saruza hope, ramba wakatarisa pamuchinjikwa. Kuchema kuriko kuna Jesu Kristu, asi ndezvenguva diki mufaro wako uchauya mukati mupenyu wako.
ramba uchinamata, ramba wakatasa pamuchinjipwa, Jesu abatirasi, kunyanga titambudzike sei, Jesu vanesu. Ama mudikanwa, ramba wakatasa kudenga, Jesu vachatitira zvakanaka, Jesu ivo vega, ndivo mudzikinuri wedu, zvinhu zvireme, zvinhu zvititambudze, ramba wakatasa pamuchinjipwa. Haleluya. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station, Kofe FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio on Kofe TV's podcast. You can call us by this number +27619164897. Or you can follow us on Twitter, Instagram and YouTube. Just type on your smartphone or computer Apostle Miracle Prince. Be blessed. To God be the glory.